ivo kukoti havana kuuya nechikonzero chekuti ivowo vatori muchipatara. Saka semunhu apindewo muchipatara, vamwewo ngavangewo vachienda kuchechi asi kuchipatara vachidini vachienda. Asi nyaya yotinetsa ndechekuti ivo vanoti havaendi kuchipatara vashandisi mishonga, asi vamwe vari kurwara vachifa. Vakawanda vakarwara vachifa, vamwe vachitadza kubara vana zvakanaka nini vauda kuenda kuchipatara. Vamwe vachifa nguva yavo isina kukwana, sevana vanofanira kuwana imwe mishonga yakaita sekubaiwa majekiseni ema-killer diseases evana vanokwanisa kuiwana. Asi saka nhau iripo ndeyekuti zvazotinetsa kuti kusei ivo vasina kuuya, ivo vachinzi vari kuchipatara. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Kune vavo vasati vata subscribe chishuwo chedu kuti muite subscribe kuti muri yedu yeDestiny TV irambe ichikura. Nhasi uno tiri kuNorton Magistrate Court uko nyaya yamadzibaba Ishmael Chekurongerwa nevamwe vavo vanomwe yange ichifanira kunge ichitanga kutongwa. Nyaya iyi haina kuzoenderera mberi nekutongwa nekuti gweta ravo ratiro harina kupiwa mapepa ese akakwana, uye mamwe acho vazoita kupiwa nhasi mukoti haana kukwanisa kuti akwanise kuaverenga. Saka nyaya iyi haina kuzoenderera mberi kuti itange kutongwa. Nhasi uno kudare kwauya vari kupomerwa mhosva vatanhatu. Vaviri vanga vasipo ndimadzibaba Takavengwa Gwenzi uye madzibaba Ishmael Chekurongerwa. Madzibaba Ishmael Chekurongerwa nevamwe vavo vari kupomerwa mhosva yekuti vakaviga vanhu zvisiri pamutemo vasina kuzivisa mapurisa, uyezve kuti vana havasi kuendeswa kuchikoro, havana mabirth certificate. Madzibaba Ishmael Chekurongerwa havana kuuya kukoti nhasi, zvokuti panyorwa futi imwe tsamba yekuti vasungwe zvakare nekuti vari kunzi havana kuzivisa dare kuti sei vasina kuuya kuti vamire pamberi vachideyera mhosva yavo. Gweta ravo rati madzibaba Ishmael havana kuuya kudare nokuda kwekuti vari kurwara uye vatori muchipatara chechiKurubi Maximum Prison Hospital. Vanhu vatataura navo vati zvinokatyamadza kuti vanhu vanoti ivo chitendero chavo chinorambidza munhu kuenda kuchipatara, nhasi uno ndo vasina kuuya kudare redzimhosva nekuti ivo vari muchipatara. Inini zvinondirwadza kuti vanhu vari kufa vasingaendeswi kuchipatara. Chinondirwadza ndechekuti ndinogona kutakura pamiri 9 months ndosununguka mwana obva ashaya. Ini ndine ndakatasira kuti mwana iye ndimubati ende avewo mune ramangwana rake rakanaka. Saka zvinhu zvinondirwadza kuti vanhu havasi kuenda kuchipatara. Ende mumwe nemumwe anofanira kuti kana achinge achida kuenda kuchechi kwaanoda kuenda ngaaende, asi kuchitendero kwaanoda ngaaende, asi achizoti kana nyama yake yamurwadza anga achiendawo kupi kunorapwa. Izvozvo ndinozvifarira zvokuti munhu aende kunorapwa. Imwe yemutemo yemuchechi yemadzibaba Ishmael ndeyekuti vanhu havaende kuchipatara, asiwo nhasi uno kukoti havana kuuya. Ivo kukoti havana kuuya nechikonzero chekuti ivowo vatori muchipatara. Saka semunhu apindewo muchipatara, vamwewo ngavangewo vachienda kuchechi asi kuchipatara vachidini vachienda. Tinoona kuti kune vamwe vanhu vanoti kana vaudzwa ivo chinhu nemunhu ndochavanobva vatendeseka nacho ichocho. Iko zvinezvi munhu ari kuti munhu aende kuchipatara ndiye ari muchipatara. Chii chamuda kutaurira vanhu kunze uku kuti vange vanochenjerera? Inini ndinoda kuti kune vese vari kunze ngavave vachienda kumasangano akavasunungukira, handitika vachinonamata, asi vachinge vachiendawo futi kupi kuchipatara. Nekuti mazuva ano tinosangana nezvirwere zvakasiyana siyana zvisingapere nekunamata bedzi, asi kuti tikati tiri kunamata uko tichiendawo kupi kuchipatara. Panofanana zvirwere zvemunyama medu zvakasiyana siyana, zvemuropa, zvepanyama chaizvo zvinooneka. Saka zvinhu zvinodawo mishonga, mapiritsi kuti zvinge zvichiita zvichipera zvichirapika. Ndo zvandinokurudzira izvozvo munyika yese yeZimbabwe kuti ngatibatsirikei nekuenda kuchipatara. Kuzvitendero handei tinonamata tichirumbidza musiki, asi kuchipatara handei. Tataura nemunin'ina waProfesa Muwati vati ivo vari kuda kutoendawo kunomhan'ara kuti vasungwe
pamusoro perufu rwemukoma wavo, uye vati zvinokatyamadza kuti vazhinji vakafa nekuda kwekushayiswa mukana wekuenda kuchipatara, asi ivo vari kuwana rubatsiro ruri kubva kuchipatara. Kudanda wewo kuzonzwa mafambiro anga achiita nhau yaMadzibaba Ishmael, tichinzwa kuti iri kufambiswa sei, uye semanzwiro andakaita ndanzwa kuti nhau yaEzeo yakaripotwa semedha, saka ndaida kunzwa kuti nyaya yemukoma wangu inosvika papi, kuda kuivhurisira dhokedha Kenneth Mbeda nevakomana ivava. Kune vasiri kuziva mukoma wenyu ndeupi, zvakafamba sei uye ndezvarini izvi? Mukoma wangu ndi Professor Mod vakashaika 2022 vari kuLely Farm ikoko. Nyaya yacho tikazokwanisa kuwana postmortem report this year, saka ndobva takuona kuti nhau yaEzeo payabudawo takuchione mukana wokwanisa kunovhurisira redu dhokezi kuti nyaya yedu ifambe negwara rakanaka. Postmortem yakabuda ichiti kudii panyaya yemukoma wenyu? Postmortem yakabuda ichiti pane matraces einsecticide kureva kuti vakadya poison. Nhasi uno mudare zvafamba sei? Madzibaba Ishmael vanzi kudii nevamwe vavo vari kutongwa navo? Mudare manzi Madzibaba Ishmael vasara kuprisons. Madzibaba Gwenzi ndo vanga vanzi vari kurwara vari kuchipatara paRenyatwa, asi chanyaya tinedza chekuti ivo vanoti havaendi kuchipatara, havashandisi mishonga, asi vamwe vari kurwara vachifa. Vakawanda vakarwara vachifa, vamwe vachitadza kubara vana zvakanaka nenhau yekuda kuenda kuchipatara, vamwe vachifa nguva yavo isina kukwana. Sevana vanofanira kuwana imwe mishonga yakaita sekubaiwa majekiseni emakiller diseases evana, havana kukwanisa kuiwana, asi saka nhau iripo ndeyekuti zvazotinetsa kuti kusei ivo vasina kuuya, ivo vachinzi vari kuchipatara. Mweya havasina here, vadi kurapwawo nemweya sezvo vakati ivo paupenyu hwavo vanorarama nemweya, vanorapwa nemweya. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Sekutaura kwataita, musakanganwe kuita subscribe. Mhuri yedu iri kuramba ichikura. Zvatinoburitsa pano zvinowanikwa nevakawanda. Avo vanoda kushambadza mabhizinisi amuinawo, uyai kuno kuDestiny TV nekuti bhizinisi renyu rinenge richionekwa nevanhu vazhinji.